Hello guys and welcome back again to Pazim Reality ITV. Sitarangu ndetwa DJ Sparks. Ibizo lami ngu DJ Sparks. Tipa napa pando kuingira inyadza kasera siyana zanga zichitika mnyika ya Zimbabwe. Patunete nguwa vilizo na trakirizo. Ezo kasera siyana zanga zichitika na zizharo za Zimbabwe. Nyandile panapa inyayeno shamisa, inyayeno kachikamadza, inyayeno vunduza kuti. Zakada ya zikitika ina mnyika ya Zimbabwe. Baba wa mruku wana rapa wakafeka white yao. Bakuta hati iwa ndo waka gazira chiruwele chi AIDS. Santa play ya video lao mwa mawanzuwa. Deni mwa makomenda hao. Mwachituzo mafungire nini maonile enyu. Eji na eji chitika Zimbabwe. But before guys, santa pina panya ya iji. Zire kundikutana ngore munzu wa mazibaba wa itara. Kuti ndo waka gazira AIDS. Waka sunganiza chine chi. Waka voisa pa mutu nunzi chichichichi. Kuti mwushu nzuke visish. Before santa pina panya ya yoyo. Guys. Ndawe ne good news, especially ku timu yangu iliku South Africa. Kuna timu inoda kuregistrua makambani, kuna timu inoda kufurirua ma FNB accounts, mufuna kubata Shepard, ndiye ni namba zukufamba pasa hapo, ndo namba za Shepard. Alikutimu alikunze, ne wani mkati me South Africa, wanobatira foot, even ma accounts for business chi, for small businesses, wanobatira foot. Really dangerous kuti guys, mugare musina FNB account because pamuno fama ne mari dzenyu dziri mbank, zviri risky muona kusangana na wana nokubira iji mari asika uchingo ine card nengo uri safe. And the card is no pinned up to 10 million rands. As my fun is mean. So guys, mufana bata Shepard, then okuvurirai my FNB account yenyu. Uyezve mufana kubata Shepard okuvurirai okuregistrai makambani enyu. You know guys, andide vanhu kuti vanonga chingo complain for no reason. Andike pau ya zvinhu zvekuti basa rende kumberi. Saka namba dza Shepard ndo namba dzekuramba dzichikufamba pazasa apa pamunogona pakanzi kambani registration. Saka uchingoda kuitirwa kambani registration yako, bata Shepard. Kuchingoda kuitirwa zvese zvandataura izvo, bata Shepard. Ngandipinde panyaya yangu inovaiyo nyaya yekundityisa. Nyaya inokatyamadza, inovhundutsa. And the video is in the tour up a page a Teachman. Teachman is a good friend of mine. I do respect him so much. I would have a Saraganaka. My friends on Owana, my video Akanoita, are the best. Come Taro Nokuporeza. Vose Varkutambuzika and Matambuziko Akasia Nasiana. Kutono Zerwa Marwazo Nezir Were Jesse. No, nazuno ndinoona zvinzi kune zvirwere zveAIDS. Aiwa, AIDS ndini ndakaigadzira. Boku munzere munhu zvaikutaura guys, again bopule bijare. Hanzi chirwere cheAIDS ndini ndakatigadzira. Kuti kudini nezvikutaura izvo? Hanzi ndini ndakagadzira chirwere cheAIDS. No, nazuno ndinoona zvinzi kune zvirwere zveAIDS. Aiwa, AIDS ndini ndakaigadzira. Ndakagadzira pamuti wemutowa kuti vana vane vasingade kutumiwa ndakangoisunga neshinda yeblack chat ndobva yanyura muti iwoyo uriko kumasvingo. Saka nhau ndeyekuti hapana ari kurwara nechirwere cheAIDS. AIDS ndichandora ndonoisunungura nekusungirira kwandakaiita ndo zita rakazonodudza asi wow! What a good day, guys, this good hour. As Ed Dindaga is singing I'm dying, Gasadar. Kuba Bakataka opera one of the Eds. Kuba Guma 80s, Dianga Gazilla Gates in Daro. Dianga Gazilla Jil Wage. Cheshura matongo, ndiyangati gazira hake mdarawe. Nguwa yese, tishaya kuzwa Twitter se, neshura matongo, ama mdarawe, ndiyangai gazira zake. Haba ndaya sunungura. Angaji tisunungura, tarasikiru, ndawadiwa wedu waka wanda. Nduda kwe chilwereji. Saka mdara, haa sunungura. Haa chitire girirai. Mdara chitire girirai tabo. Tabo. Saka ndo zirukitika mnyeke Zimbabwe. Vanhu vacho vari kushuta mafirimu vanhu vachari kutaura zvinhu zvinhu kuti unotoshamisika kuti bo. One thing I like about T1 akaitoteerera so
ndozvimwe zvandofarira macontent creators anonyatsoteerera. Tombochipula ichi dhaga timbochipule mbijana oda ndaida kukunzwise peedzi baba bada tingimvese tofanira kumbonyatsomuteerera tichatsonzwe nyaya yake nenyaya yekuti ndeyechinu. Oh, nhasi uno ndinoona zvichinzi kune zvirwere zveedzi. Aiwa, edzi ndini ndakaigadzira zvi. Ndakaigadzira pamuti wemutowa kuti vana vane vasingade kutumiwa ndakangoisunga neshi. Zvamanje manje mapostori ekupisa. Mapostori ekupisa. Ndakaisungirira pamuti. Hai, ini ndasarenda mapostori zvamanje manje ka. Mapostori ngatiti zorodzoro tabho. Tabho nemapostori. Mapostori anopisa. You know, zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Mapostori akutaura kuti hano ndii ndakagadzira AIDS. Saka ndimbodzopamberi pano. Chindai black chat. Ndobva yanyura. Muti iwoyo uriko kumasvingo. Saka nhau ndeyekuti hapana ari kurwara nechirwere cheAIDS. AIDS ndichandora ndonoisunungura nekusungirira kwandakaiita. Ndo zita rakazonodudza asi nhau iri pamuti wandakatsve uri kumasvingo. Vanosunungura zvirwere zvese kuti vana venyika vasununguke vave nemufaro nekusingaperi. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Saka hei, dai zvenge zvabvira kamadzibaba makasika kusunungura kutotaura kuti zvese zviri kunetsa vanhu munyika ndimi makazvisunga kaimini. Aiwa hazvisi zvechihwandi. T1 mukumbonzoe T1 atisaka kuona zvese zviri kunetsa muZimbabwe ndimi makazvisunga kaimini. Saka zvakasungwa zvada kuzosunungurwa manje. Saka chibaba chanoita se tichandosunungura. Kana kuti pane wandinotarisa kana kuti ane hukuru hupi. Ini chandakatumwa kunoenzanisa kurarama kwemhuka dziri musango. Right. Kana mhuka dzatinochengeta nevanhu. Hanzi mhuka nevanhu zvinofanira kuti zvienzane so. Ndozvekutaurwa namadzibaba. I don't even know the name of Madzibaba, but I think I'm going to be interested to see more about this Madzibaba. I'm going to see this. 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 Ah, yes. Wakuru Navadiki. Tirara mararamiro mamwe cheta. Ndokupai chivako chenyika ino yeZimbabwe. Nepasi rose. Chimiro chazvinofanirwa kunge zvakaita. Right. Neguta rimwe nerimwe kuti sei panzvimbo iyi pakazonzi kwamarangi kwakazonzi kwagutu kwakazonzi chivhu ichiredzi gogwe inembudzi ana blawayo nau ndei mazita akauya sei mungatitsana kudzire madzibaba nau iyoyo ndinayo tichivandi kubudzire adzi mungatitsana kudzire madzibaba ada kunzwa mo. Aiwa nawe ndinayo. Alright. Kuno kumanikaland. Kunobuda nezuva. Ndo kune chirangano chenyika. Alright. Ndo kune mavambo. Ejira jena ne Roman Catholic. Alright. Edare repakutanga. Vakuru vachigadza masangano. Kunzvimbo dzemadzimambo ose nematunhu ose enyika. Saka nau kana isati ndakinura pandaka isa tsvimbo iri muno. Tsvimbo iri muno. Alright. Mamakatotsika baba. Saka tsvimbo zvairipo ndiri muchirangano zvechinyi. Mapostori netsvimbo. Nika. Kura semwana ane 43 years. Ndakatumwa 1994. Right. Ndiri wa 83. Makore iwayo handichaka kuleta sizazovabatanidza kuti ndanda ane gore iri ndanda ane makore mangani. Saka nhau ndeyekuti tsvimbo ive pachena ichiratidza mabasa ayo. Alright. Saka nzvimbo idzi ngei dzakanzi iyo yakanzi chiredzi yakanzi masvingo Teachman mungati patsanurirei papapo zvakamira sei madzibaba ndinotenda zvikuru. Patsanura nezvenzvimbo yemasvingo aiwa masvingo ndimo munoye chiratidzo chekuti tinovaka dzimba dzemabwe. Alright. Kana tavaka dzimba dzemabwe tovaka zvimvura dzimba dziri pasi pemvura. Alright.
Abo, abo, for that singer, Tobo Gubile, papa. I think it abo. Abo. So, guys, those who take up when you get this in Babu, and no one what you know. Do one what you know, what you tell the answer. My answer to this is answer to religious aids in Jew Rajasunga, to religious Shuramatung, though I got his sunga ever. Sagavatan Jesunungura, to Vatabo, to Tassif. Crowded doctor is easy to laugh. Guys, thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Ah, for now, get book me bab. Anyway, big up yourself, T1. Magay bam dara. Nabab Juroma Wex. We need more content like this. Thanks, Mdara T1. You could expose I just don't know exports, but thanks to that, the whole tip of information is really critical against Zimbabwe. So, for the second, but I got what you see, and why now, which is really what I want. So, guys, Sunday in a song, the Nyakanak and the Ganji Tower, you would not change the food in a company to the register a company, Yako, for about a shepherd, but numbers will put up a screen. Kajuda Akufuri FNB account. It's wise to bat a shepherd, anokubati anokwa sister, Pakuita Shinizos. Anokubati anokwa sister, Jogosi, to famish a ganagana. Sa Gareman Bata, bit a business nigh. We as a FNB account, you know, Chingeta, Mari, up to 10 million rands. On over 10 days. Sa guys. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Kauchungu chunchu on Facebook. Please, enda uno follower. Page the DJ Sparks W. Kauchungu chitu wana ku YouTube, no subscriber. Please go and subscribe our YouTube channel Zim Reality ITV. Kauchungu ne business or market up and up as Zim Reality ITV. Utibata number 0007704-045235. But number that kubuda izuzu, but screen izuzu. It's a shepherd. But FNB, we are going to register my command. I am out.